Morning people, morning people. Just a quick one. Toda kumbobatsira Haiti. Toda kumbobatsira mukadzi anyora. Vainonda kudza tuya kulife uri pakati pedu. Toda kumbobatsira mukadzi anyora nyaya yekuti ndikuda kuita kutengesa zvinodhaka. Ndambove tempted kuti ndimudze kuseri. Ndikati no. Ndakatanga nekumudza kuseri. Achati ndiri kumuvharira ndiri one. Ndikandikande nyaya. Comment section mumbopedza naye. Guys, here is the thing. Vanhu vakafanana nemukadzi ushu. We don't help them here. Do you know what she's going to do? Anoenda kune rimwe page still vongonoposta. And no one will say anything. Pana papa tinototaura izvo zvamunoti hazvitauriki ndozvatinototaura pano. We need to help mukadzi ushu. We need to help mukadzi by understanding kuti nhamo haipedzi nokutengesa zvinodhaka. Ende kubudirira hakusi kutengesa zvinodhaka chete. Ende kumudza consequences. Most of the guys problem ndekuti vazhinji venyu you don't see beyond. Munongona zviri apa amufunge the bigger picture. Andika amufunge the bigger picture munenge makutofunga kuti hey mapostire hey it's bad, it's what, it's not bad kuposta. We need to tell her the truth. She needs to know the repercussions of kutengesa that, and she needs to know kuti vanhu vanobudirira vabudiriri nekutengesa zvinodhaka. Because mufungiro wake iye manyoro aita ari kuda kubudirira akanzwa vane connection ari kuda kujoina because andina kuisa namba yake. Andina kuisa namba yake noti ndaenda bvisa namba for a reason. Ndabvisa namba yake for a reason. Kuti vanhu mumudze chokwadi. Apparently yes vamwe vamudza chokwadi kuti jeri rakakumirira, vamwe vakamudza chokwadi. Arimo comment section ndamuinvite namuti uya kulife. Uya kuterere life. Vamwe vakati jeri rakakumirira, vamwe vakati wakuda kufa, vamwe vakati wakuda kudi. Mudikani kutengesa zvinodhaka kuvana. Mwana wako ukachera gomba uchicherera mumwe munhu, iwe ndiwe unowira mariri. Iwe ukacherera munhu gomba uchiti unoda kutotengesa madrugs uri kucherera mwana womumwe munhu gomba. Aripo ndiripo. Iwe ndiwe unowira mariri ukati akutengechera gomba remumwe munhu chiwisira mwana womumwe munhu ndiwe unowira mukati megomba. Andi muri kunzwa? So kutoda kutengesa zvinodhaka uri kucherera mwana womumwe munhu gomba. Chekutanga vana vako ndochitaka kutora zvinhu zvinodhaka izvozvo. Uchazodzoka pane rimwe gore after 5 years uchichema even waita mari yacho. Unogona kuchema pachichema manje vana vako ve out of control. Unaona? Tipana pachida kutokudza chokwadi. Atidi kukutsala chibabadzira because as much as comment section ndombo trust out comment section pedza ima sports. Pedza ima sports because akaona kundokwandira ma comments mwana nedzinodhonza chako dzinokakataka anotonyatsoona kuti something is wrong zvandiri kuita izvasirizvo. And then we hope here nema ways ekuti unotanga sei kuita umari zviri kuita vamwe. Because truly speaking uyanyora but asiri yega ninga nefungwa idzodzo. Asiri yega ninga nefungwa pane vakatowanda vakutozviita vasina kunyora. And that's a fact. Kune vakutotengesa zvakawanda vamwe vanongati pakati pedapa vanotengesa zvinodhaka but havabude pachena. Sometimes we need to tell them maskana chokwadi chakangonaka kuti tiri kuchema nemutoriro panyaya dzevana. Vana vari kutsakatika, vana vari kuita komita suicide vakadhakwa vachifunga kuti ameno zvazvinoita kana wakasvuta tinongochifunga sei. Hameno zvazvinoita kuti kana wakasvuta unongochifunga sei hameno. It's just wrong. Mudikani zviri nani uye ubatsiwa ndibatsirewo kuti ndotengesa sei, ndoita sei kuti mwaite mari. Do you know kuti mudikana mwakatengesa vakaita mari nekutengesa madonanzi? Vamwe vakaita mari nekutengesa madonanzi. Havasiva usangofunga kuti munhu sakaita mari nekutengesa zvinhu zvinodhaka. Madonanzi cheche yekubika madonanzi akochisa cream chino unotengesa uchigona kusevha mari yako. Vanhu vakawanda vakaita mari nazvo vakasimuka. Pane munhu ainzi ganya nemabhasi, mira ndikudze history yaganya nemabhasi. Ndamboda kumuudza ndega kuseri ndikati ndindimboti comment section ndimboitrust. Tichazopesera nekumuudza chokwadi. Pane munhu ainzi ganya, muchiri kuziva munhu ainzi ganya nemabhasi. Akazoshaika mudhara I think so aive nemabhasi so aioperate kushuruguko kuna nachacha chako. Mudhara aibika mabhanzi maordinary bhanzi ayatakakura tichidya kuchikoro aya. Ndiwo aibika mabhanzi waya achitengesa. Achibika mabhanzi achitengesa. Mabhanzi akasvika pakuita mukurumbira, akasvika pakutanga kunzi nemashop. Tipei tiode mabhanzi enyu because mabhanzi aidiwa. Akatanga kusupply mabhanzi mumashops, achisupply mabhanzi mumashops. Akasvika pakuti business rakura kusvika pakuvhura bakery. Avhura bakery nemabhanzi. Avhura bakery akachitanga kuexpanda kubika nechingwa. Akachitanga time yacho kwakune zvimwe magwinya aya ainzi mafried. Akachitanga kubika ainzi mafried. Anoona business chikura nachilaina vachitenga mabhanzi anenge achibikwa achipisa, vachitenga chingwa chikosi chingwa chainzi chinodyika chakadaro chaipisa. Anoona that's how he expanded. Akapesera pinda mune matani from chacha chamuchirugwi kupinda mune matani maombe.
achita mari nekubika chingwa kusvikira atenga bhazi 1. Atenga bhazi 1 akasvaba kutenga rimwe bhazi 2. Bhazi 1 rakazotenga bhazi rechi2 kusvikira azoita mabhazi anodarika 20. Akazongofawo. Mozoti kana wafa guys zvako zvinotevera muridzi wazvo. Akazongofawo kusvikira mabhazi adzara achita mabhazi. Hana kutanga ndiku. Pane umwe futi ndakambonzwa kucheguteni dzakatanga nekutengesa masai. Achihodhisa masai, achihodhisa masai, achihodhisa masai, achihodhisa masai. Kwanza, I'm glad the post has been removed. In this country, mainly we don't use reverse psychology. We tell it as it is. You are in the UK now. You cannot conduct your page as if you are in Africa. This is just a warning. Okay. Saka reverse psychology ndeipa apa. Thank you for showing me, for telling me kuti zvasiyana papage tinoto hazvitaugwe even zvakanyogwa neshona. But which one is reverse psychology now? And telling it as it is. Ngatichitaura as it is. Let's educate them as it is. Let's educate other people as it is. Let's educate other people as it is. Because you saying, yes, we are in European countries, you are just concerned about my page. You are not concerned about the people that are doing it. Okay, I am here now. What about the people that are doing this there in Africa? You are concerned about the page. If yes, thank you very much, I understand. What about the real people, the real reason, the real people that are doing, that wants to do this for Africa? You and me, we don't talk about it. Okay, I'll just remove the post and keep quiet. Who's going to help these people? Who's going to read to help these people? Musatima Manya and Atatenda times we were shocked by these people. Let's help. Answer me there. Who's going to help these people? Africa. You are concerned about me. Yes, thank you very much. I understand. You are concerned about the page. What about the people in Africa? So it's okay. Kutiti kuno kuzonyararo. But ku Africa vanachiparara nemtoriro. Come on, guys. We can do better. We can do better. Tozati makadzidza chaizvo. But we can do better, Scanner. There's a better way of doing this. And Israel. Probably alright, live address. I have removed the post, it's fine. What about the people who Africa who tengesa jini isivanoitwa sei? Vanobatsirikana sei? Vanobatsirikana sei? Uyu wotisha kubloka nzimsawanze pane ashandi papi watanga kuteerera page ino nasere. Inga unoziva voice rangu every day. Watanga kuteerera pano nasi. Voice iri. Inga unotozotoka mbokanda masters kureva kuti unoziva unototeerera voice rangu unorisiva. Hashade dzipi papa because we are just discussing, we are talking. You people here, you are protected. What about the people in Africa, guys? We should not be protective or one-sided. Kovar ku Africa, ku Zimbabwe, vanavapara South Africa, guys, vanavapara Todi. We don't talk about it, and we don't talk about this. Vanavapara here. Ndo zvamurutaura here. Ndo zvamurutaura here. We don't talk about this. We just keep quiet. Ndo supposed ndo nyara rangu. The remove a postika, then I'll just end the life. Life goes on. Life goes on. You guys, if you know and you understand me, in Ndroko, Africa, right? Normally my heart is in Africa because that's where my people are. That's where my people are. Nchitanga page, content yangu ndeko Africa. Whatever that I do is to help people in Africa. Yes, ndobvuma utsurwa kuti what I change I strategy because presently you are in Europe. Hashidiwe. But I need you to understand, guys, kuti the real problems are in Africa. The real problem is in Africa, guys, not here. Here you've got your laws that protects you. Here in Europe, you've got laws that protects you day and night. But in Africa, no one, not even people, not even influencers, not even celebrities wants to address this issue. They don't address. I address me. We just sweep it under the carpet as if it's normal. But at the end of the day, but we don't talk about this. We can't even workshop kumbotogwa ma youth SM education achunganidzwa potogwa vanhu vari professional vadzidzise vana about the dangers of this. Ndakamboita noise pane pa page and no one said, you didn't say a thing. Pandakaita noise pane pachiti mapurisa is therapy mukuti rasa.
I did a live ndichitaura ndichallenge amaprisa ezRP. You guys didn't come here and say anything. You did not say a word. You were quiet. Ndakabekwa up neAfrica kusvikira ZRP tazoona kwaitwa program yekunzi vakufamba nembwa vachisnifa. Zvakatangira pano padiaries. It started here. Ndindakatanga nazvo panotaura kuti vana vari kupera ende vanhu vanozikanwa. The people who are selling toriro vanozikanwa. It's a fact. Hapana nasingaziva kuti munhu anenge achisupply ndiani. Hapana. But zvakanyararwa vanhu vari kufa, vanhu vari kuparara, vanhu vari kupera every day. Muchitonge musingazvioni. I came here ndikapusha ndikangomutsa moto kudai so. Team reku Africa comment section ikandibatsira. Ni vamwe vari kuno na UK vakandibatsira mu comment section ndikanyarara. Ani ndikanyarara. Ndanyarara kudaro 2 days prior after takazoona mapurisa kubuda achiti tine mbwa tiri kutsvaga vanhu tikusnifa chichi. That was the start. But where did that operation go? Haina kwayakaenda. Haina kwayakaenda. This is the reason why vanhu vari kuZimbabwe achiti takuda kupinda mu business iroro. I want you to think beyond. Varuda kupinda mu business iri because they know my suppliers. My suppliers hapana chaanoitwa. Hapana chaanoitwa. Saka vari kutoona kuti vari kubudirira. They are getting away with murder. So vanhu vakawanda now attempted kupinda mazviri because vari kuona vachita mari, vanhu vachiparara. Mapurisa hapana basa rakuita. Probably vantoona mapurisa achipinda pa kuno collector bag kunodya navo. Vantoona chinodya navo mapurisa achipinda pa achibuda chinzoti apa ndo pari kusupplywa zvinhu. Vanotopinda sezvinoita ku South Africa. South Africa guys, purisa unotoona achitobuda pamba pa supplier. Achitobuda achitorova namaoko munhu achirwa pasachienda. As if zviri normal. Ndizvo zviri kuita kuti vamwe vanhu vafunge pfungwa dzekuti toda kupindawo mazviri. But guys, we keep quiet tosvika kupi. Let's try to educate these people, guys. Let's try to stand the truth for these people. Inangu kuchiro kuchinzi kwaya muno mu Europe vaya vakandisunga ndino explainer and the page, my page says it all. I'll explain as it is. And my page says it all. Inini, I'm an advocate for the truth. Nongomira pachokwadi. I posted this, yes, because there's a lesson to be learned that is coming. And there it is. Azvishandi guys, ndakarwadziwa kusona nezuro ndakaona nyaya mai vakaurayiwa. Kana musina kuona mai pana mai vakaurayiwa nevana. Mai vakuru vakanga vachita zvomusika. Musika wavo kwavainzi vaita zvomusika uko. Vachita zvomusika mai vakuru I think vanga vari kuma 60 something, 70 something. Vakuru vachita zvomusika. Saka ndofunga kwavanotengesera musika vanopedza musika kuma 99 here. Vofamba vachinamba kwava netsoka semunhu agara panzvimbo. Hanimaona vakabatwa vakarepwa. Kurepa munhu ane 60 something vana vadiki. Kurepa munhu video ndakaiona nezuro pa social media pa Israel. Kurepa mai vayakovha vavauraya. Vana vamai havantori vakomana vahombe. Ndakabatikana vakomana vahombe vachitaura because vaitadza kana kuti vakomenti panyaya kurepa kwamai vavo. Vaikutadza kana kukomenta. Mai vakabatwa achibva kubasa. Mukomana mwana wacho mukomana wechi2 achiti ndakanga ndasiya foni yangu ndofunga kwakusina magetsi here. Ndakanosiya foni pamusika wamai ndikati mugozotevera nefoni yangu mama. Ndaona mai vakuma 9 vasina kusvika. Kwai mukalastibhoni kakatouya kumba kakati ndasiya mai vachirongedza musika. Asvika kumba mai vazoti kuma 9 vachikwanza vanonzopinda mumba kuma past 9 to 10. Ndaona 10 zvachaiva vasina kuya. Ndakatika kufona foni yavo. Foni yanga isingasapindi. Hanzi 42 52 years old. Yes, I'm 52 old but ndikaona vana vakomana vatokura. Achiona foni isingasapindi akati komai vafamba sei akatotevera achifamba nekwaanofamba nako akashayiwa mai. Izvo mai vadhuzvurudzwa vaenda kunotanga varepiwa. Hakuna munhu anenge ari in right senses guys anotora munhu mukuru akadaro vana vadika kunorepa mai vake. Opedza vouya nebhodhi voikanda mudhuze nekumba. Mai vanenge vakavigwa kusura nesuro if I'm not mistaken. Sura nesuro. Ende pa area iyoyo pakaitwa interview vanhu vese vaichema nenyaya kuti mutoriro watipedzera vana. Mutoriro kwakutotyisa 6 o'clock dzofuma kuti uchaende tuma area tumwe tu road taipinda napo chidamburira tichienda kwatinoenda hatichakwanisi kuti tipinde nekwatinoenda because tinenge takagarirwa zvana zvakagara imomo zvichishuta. Ngatidzei kubatsirana sikana, ngatidzei kutaura nezvazvo. Hanzi vanga vapiwa mari around. Vachinzi vanga vapiwa vakoleta mari but mwana wacho akati haasi kuziva kuti chokwadi here vanga vasina chavataura nenyaya yemari around. Hanzi vapedza kuvarepa vakavatora chimuti vakavapfekedza chimuti kusasi vakanga vaine chidenda kusasi nekuda kwemitoriro. The reason why people are hooked kupinda mazviri and here we are takuzvitaura zvakare government we are saying it as it is. The reason why muchiona vanhu vari kuti varida kupinda muzvinhu izvi it's because vari kuona kuti masuppliers aya hapana zvavari kuitwa hamusi kuita basa. You know the people who are doing these things but you don't do anything.
mapurisa muri kudya nevanhu ava, muri kutopiwa chemoko muhomwe nevanhu ava. We are not talking about it. We are not talking about it. We are not talking about it. Munopiwa mari monyarara. Vana vachifa. Vana vachirepa na mai vavo vachita zvimuti kwana mai kusasi kwana mai vavo. Takaona operation ichitwa haina mboita kana vhiki guys. 1 week haina mboitwa zvanga zvatopera. 1 week. 1 week. And the people, it was back to business as usual. And the kwaibatwa zvima small fish. Zvima small fish ndo zvaibatwa, zvaitumwa kwenu zvinotumwa nzinde munotengesa. Ndo zvaitsungwa. Ndo zvaibatwa. Ma big fish acho aripi. Vari kubika zvinhu, vari kusupply zvinhu, zviri kupinda ka, zviri kubikwa from somewhere. Zviri kubikwa kubva kwazviri kubva, zviri kutengwa kubva kwazviri kubva. Vari kupi? Vai vasingabatwi. Waiti siri kumboona chinzi kwabatwa munhu wacho mukuru checheche ari kunyazotengesa zvinhu izvi abatwa. Waiti siri kuzviona. Guys, do you think kuti havazikani vana? Do you think havazikani? Tingatuka tingaita sei? Pane vamwe vamunenge muchitoziva chako guys, vamwe vamunotoziva imini, but you don't do a thing kana kuti zvakafanana. I don't know kuti zvichaita sei guys, because even sometimes vamwe vanhu vakaripota kumapurisa, mapurisa pane kuenda kuti vanobata munhu anosvikapo vanopiwa bribe. Saka people vaneta vachakwanisi kuripota. They can't report anymore. That's why vanhu vakawanda vari kuda kuita hukwapo kuti ndikawana inini mukoto ndotoitawo, because hapana zvavari kuitwa vanhu ava guys. Let's say the truth as it is. Hapana zvavari kuitwa vanhu vari kutengesa zvinhu izvi. Zviri public domain. Tozviziva kuti vakuru vachona vanenge vari vakuru havana chavanoitwa. Havana chavanoitwa. Havana chavanoitwa. Vanongouya vongonzi zvonzi zvapera. Dipei vabudisa mari zvapera. Zimbabwe guys, taura chokwadi guys, slowly turning like SA. My sister ari kuda kupinda muzvinhu izvi. Zvokuti ndoda kupinda izvi ndipfume, haupfume nekuuraya vana vevanhu. Haupfume nekuuraya vana vevanhu, my sister. Ndo chokwadi. Because chaunoitwa mumwe to come back to you. That is the honest truth. That is the honest truth. And that ndikuudze chokwadi. Unokuchiti ndakuzvitenda kupinda mazviri because ndaona ningi ari kuita zvakati haasi kubatwa nati mari yakadai so. Avasi vese vamwe vari kushanda work hard, my sister. Uchasvika. Rome was not built in a day. Work hard. This goes also kune vari kutotengesa. Varimo. It's just that hazvitaugwi but vatoripo. You guys, you know. This goes to all vari kutengesa guys. There are better ways of making money. Zvitori nani kuto hameno kuti ngati chi. Hanimaona. Pana kutengesera mwana umwe munhu zvinotaka kuti mwana umwe munhu afreeze, mwana umwe munhu astick. Ndoda kuvigirai video. Ndoda kuzokuvigirai video. Yandichaita. Muone kuti kana munhu akashuta, akafreeze anenge akaita sei. Wobva waimaginari mwana wako. Kana tari mwana womunini wako, tari mwana wasisi vako. Akafreeze nezvinhu zvinodhaka izvi. South Zimbabwe is slowly becoming like SA. Slowly becoming like SA. Iyo sizokutole ku SA naitsitsi. Vanorohwa ndo panoperera game racho. Pavaniswa kumapurisa anenge adzoka next week. Takatombona imwe episode yemapurisa akasvikodzinga tolana akati ibva pana achiti izvozvo isu. Go away because vanenge vachidya navo. Saka we don't address these things guys. Zvinopera sei kungoprotecta European countries vagara nemitemo inovaprotecta kudhara. Ko kwatinobva, we are not Europeans guys. Get this into your mind. Yes, we are staying. You are staying in European countries. Yes, but you are not. Hausi mu-European. Wakaita mu-European by mapepa. Iwewe pachako uonekwa unobva une hama dziri kumusha. Une hama dziri kuZimbabwe. Une hama dziri munzvimbo dzakasiyana kumusha uko. Dziri kuparara dzapera. We just ignore. We just ignore. Tongosiya. Come on, guys. We can do better as mothers. Yes, probably I was not supposed to post yangu. Pamuningade nango mtu yatiku address. Hani maona. Maybe. I thought zvinoda kuti batsirane kuti kutsirane kuti tiende mberi. Audzwa azive kudza mwana upedzisira. Well, maybe it was a bad idea for me to post. Yes, I understand that so kunze musakande kana mu European countries that will affect you and that will affect your page. Thank you and I appreciate that one. And it's maona. But Twitter say navo vanhu vacho.
todini vari kuda kupinda muzvinhu chitozviita sei ndangomuona ngokuseri ndaiona kuti masista we don't post this zvapera. The next thing mabloggers akawandisa mapeji akawandisa oenda kune rimwe group onoposta yake and then people start connecting koko kutoti nenhamba dzakaisa kuti ndotokubata ndozva pariri kubuda ndotokubata. What have we done? What have we done? Hapana. Ngoti pfungwa dzangu sometimes hadzishandi zvinofungwa nevanhu, dzinoshanda zvadzo dzega. Pfungwa dzangu dzinomboenda side dzimwe rekuti ndechitoti pamwe tikufambirana tikuona zvakafanana tese but tisingaoni zvakafanana kusvika ndatozokutsanangurira unenge usingatooni zvinenge zvichiitika ipapo. Amen guys, but ndoda kuya nelife. Ndoda kuya nelife timbotaurawo negovernment. Ndoda kuya nelife guys timbotaura negovernment because this is heartbreaking. Tera chokwadi. Singe nyaya mai yakandikubata. Yakandirwadza kurepa here mai vane 50 chakadaro asikana. Apa pamonengo ari pani chimwana chine 19 years mwana wako. Ko unotona kuti zvinodhaka. Usiya abaya nechitanda. Usiya abaya nechitanda kusiya chitanda chirimo. Unotoona kuti zvina kuti munhu anenge angari sober guys. Unotoona kuti munhu anga asiri sober, whoever akazviita anga asiri sober. Vafana. Vakafa. Hanzi ndine vandozoziva vanozviita kuWarren Park uko vatove nemakore vachizviita apa she stays 100 meters away from the police station. You see? You see? And the police is doing nothing. Chero kuti report vanouya apo vobuda vachitoseka vachiperekedzana kugedhe uchati kudi? Uchati chi? Because tautanga utofunga kuti vakuru vanhu vari kutengesa zvinhu zvari kusupply market ka vakuru vari mu government imomo zvotakutofunga kuti vakuru vari mu government imomo ndo vari kuita izvi. Kuti vakuru vari mu government imomo ndo vari kuita izvozvo. Nokuti why is the government not taking actions concerning this? Because zvinezvi muri kucampaigna kuri kuitwa ma-elections muri kufunga kuitwa ma-elections muri kufamba muchicampaigna. No one is campaigning about mutoriro. Muri kungopromisa vanhu kuti tozodai kokuti mutange maclear ma-streets. Imi government of Zimbabwe kokuti muclear ma-streets first. Clear the streets. People are dying. Vanhu vaberi vana kurepa vabereki vavo. Clear the streets first. Clear the streets first. A real campaign. Kune ma-real issues ano-affecta vanhu, ari ku-affecta vabereki, ari ku-affecta vanhu in their day-to-day lives. And you should start by addressing those. Before you promise vanhu whatever zvamuri kuvapromisa, before you give vanhu mabuckets emaplastiki emvura kana kuti madishi kana kuti mabhasikoro or whatever, start by addressing the issue ku-affecta vanhu paground. Issue yemutoriro yaopedza vana vapera. I don't know. Tiri vanhu vanofunga guys, topasata kufunga kuti this is being done for a reason. Kuti mageto youth ndenjisene iparare kuti pashaye vanomutsa musoro, because these are the future leaders of tomorrow. These are the future leaders of tomorrow. But kana vakaparara vakapinda mazviri panenge pana leader here. Panenge pana leader here. Panenge paina leader here. Panenge pasina lead. Tutanga kufunga zvikuitigwa maune kuti young generation yese iparare. Vagare vakangostika chete. Saka vanhu vanosupply vanhu kugona kwevari kumusoro ikoko because hazvi make sense guys. It's not making sense. Hazvi make sense. Hazvi make sense. People are campaigning kwese kuri kucampaigna muri kufamba muchicampaigna whatever. Andika ndiani akambotakula nyaya yemadrugs kuti zvinhu zvanetsa izvi zvaparadza vana. Let's start toda kutanga kutadza kuti tiri serious mukativhotera superpower tichameka sure kuti it's going to be a clean environment, it's going to be a clean, a free country kuti vanhu vakufamba guys. Musati kuZimbabwe vanhu vagara bvunzani kugara Zimbabwe hauchafambi na 8 manero because of vakomana vemutoriro. Vimbai ndo pauri wrong kana paine page rinofollowiwa nevanhu ava ndirori vangave kuma-campaigns right now but chiripo ndechokuti vanototevera vachiona zvimunya izvozvo. They want to know kuti aishora nezvei, vanototevera ndo pauri wrong ipapo. Kana paine kapeji kanofollowiwa nevanhu vakuru ndikaka kapeji kaka ndikaka.
munozati vanhu amen pamwe I missed zvemakambenzi achona guys. Ndiudzeyo kana pani pamakamboona pari kukambenwa kunzi tikangopinda isusu tichaclear, we will make sure tatotanga kuclear. So hanti campaigning, you start by clearing before you campaign. Handizvo here guys. You start by going into the muchibata maprisa chitabasa sebasa chibata vana chidini. Hanti maona achisunga kuchita vabata ndo vakuru vachona ndo malords acho. These are the lords. Chisunga uchiwa chisoko to clear because pachapinda isusu tinenge taclear kuti ngova free. Handizvo here. Musanda zviona here. Musanda zviona. Munhu anobatwa nemutoriro anoenda kunopiwa. Manje papanga pane muimbi akakanzeliwa pashow. Yaifunga kuinda unoita pashow so yana machesoso because akanga wanikwa akashuta akabane mamwe muhomwe apa akashuta. Anamboneta kana mwedzi. Anozani muimbi uyu guys. Anozaniko ndirangadzisa kamfana akakasei anozaniko. Kamfana kachukaka. Anozani kuimba zimdanzo. Akanga akafreeza ane zvimwe muhomwe akabva asungwa ari paline apa faunda noimba. Anamboneta mwedzi akabuda. Haupedzi mwedzi unenge wabuda guys. Saka what are we doing? Saka chichi kuitika. What is going on? What is going on? Vakapina kamfana kanyatso kapina kamfana SIS-MELLY ameno. Vakanyatso kapina kudai so kuti wakamawana pakasakatauri kwakamawana. Akasakatauri kwakatenga here guys. Tarai chokwadi. Zita rapire kumusha kwedu moriziva guys. You know zita rapire kumusha kwedu imimi kuti rikakusvikira pa position chaipo unotaura usati wambodzi kudi. Blot, thank you David. Thank you David. Blot and blot. But anambopedza nguva takamona atudzoka. Anambopedza kana nguva. Vakamupina blot kuti wakatenga ipi zvinhu izvi. Angasingataura kuti ndakatenga pakati. Voenda paruti takatenga unopinda vanhu kuti makazviwanepi. Vanga vasingasviki here kune mukuru ari kusupply zvinhu izvi. Sizana pia kumusha kwedu kudara itika kusvikira pamba guys chero wanga wakaba 1920 unotaura kuti ndakaba because vice kama I don't know what is happening muchichiri kuitika. I don't know what is happening. Apana vasikati kuenda musha guys tida kuenda kumbaisu. Tida kuenda kumusha kunogara kuZimbabwe kumusha kwedu kunonakidza zvisingatoiti. But vanhu vatadza kuenda kumusha vanhu vachitizira kune dzimwe nyika nenyaya economy situation izvozvo zvinodhaka izvo. Nokuti mwana kana akangoenda kangono kuchikoro chako chaiko kuchikoro angonoita sokuti anowirirana nemunhu ari rongo anoita izvi atopindawo mazviri. Atopindawo mazviri. Sasha vanorega kuzvigadzira sei vasingabatwi. That's the thing. Ndosaka tiri kuti vanenge vari kudya nevanhu vari kumusoro kwachona. Because vari kugadzira vachona havabatwi saka anorega sei. Vanopinda mustudio. Thank you for bringing this up Precious. Vanopinda mustudio ku radio ku national radio kuhombe vakafreeza kudai. Vakafreeza kudai vachienda kuinterview. Vanongonzi comment section ndio inongonyora kuti munhu akafreeza uyo. Voto konzi interview yapera bye vokuchogwa picture odzokera akadaro hapana help yavanopiwa. Hapana help yavanowana. Saka zvinoguma nekuita sei? Guys. Zvinoguma nekudi. Maona vangani vakapinda mustudio vakafreeza. Maona vangani vakafreeza. Comment section ndio inenge chingova kuti munhu akatofreeza uyo munhu akatodhakwa comment section. Because tinotembawo comment section sometimes. Animaona. But background chaipo mapedza interview mutu yazona something is wrong with this person. Momuti baba imotoka mapicture moend oint. Hapana help yapiwa kunzi uchimboya pano mfana timboona kuti aufa. Kana kuti police muri kuona makaocha nemi watching the show. Police timuti musvike muno why kusina zvokutesta. Akubuda pa national TV. Pa national TV akastika udaro. Police is watching interview. Pa national TV. Kuti munhu avatoona kuti something is wrong nemunhu asi zvari. But anobuda unzi baba iwoende. Why kusingakwanisa kuiswa zvinokwanisa kuti vanhu vatestwe. Kuti vaone kuti mune ririmo here musystem zvinodhaka zvirimo here musystem. Why vasingati kana zvaonekwa kudaro comment section yavava kuti munhu. Because comment section ndo Zimbabwe ka. Ndo nyika. Comment section ndo nyika. Mukangonyarara zvinhu zvinongodhakwa. Ndida kutokudza icho kuti mugare makazati comment section mune power rekutodaro. Zvinongonida mumwe munhu. Isusu tinonga totungidza moto kudai. Tosira comment section. Tobatsirana. Ndotodzokawo ndotobuda ndotouya comment section takutobatsirana. Ndinonga ndotungidza. Imi monyatsobhebhesa. Indo yandojoina kumukubhebhesa uko.
comment section haitauri because sometimes hapana pekuti havagoni kutanga kuti akada kutanga kuisa post pake ari 1 kuti pasine zvinodhaka hapana munhu anofollowa. Hapana munhu anofollowa. Isusu wacho nawo tinechiti tine voice. Toyatoti ngatitungidzei moto tifambe nenyaya. Vamwe yavo vokondema. Voti hazviti. Ndozoti hangu zvinhu right ngatitaure let's find another angle titaure nezvazvo. When I look at how many we are right now, 217. Dei tanga tiri kutaura zvomakuhwa pana paizvo dei tiri ku 800,000. Ndipo ntoona kuti tipanotori neera. But vana vacho kutora madrugs vana venyu. Ndo vari kuintroducewa muzvinhu izvi. Vanhu vari kuparira vana vedu. Come on guys, we can do better senyika guys. As Zimbabwe tichitaura nechishona kudai, tichitaura neshona yedu pachezvedu family meeting. We can do better. We can do better. Tena uda kuduburwa. Ayo hapana munhu ada kuduburwa. Tikutaura nyaya yezvinodhaka zvaparadza vana muAfrica. Kune vari kuda kutopinda mazviri, kune mumwe mukadzi ndichataura naye futi zvakare kuseni. I'll find people vanogona zvocounseling mambotaura naye. Pane mukadzi aisa aunza nyaya kwanda achiti ari kuda kutengesa ari kutsvaga collectibles vanhu vari kupfuma nazvo. Meaning to say kuti anotoziva kuri kuitwa zvinhu izvi vachitobudirira mapurisa asi kuita anything. Saka zvakuita kuti munhu wese ade kupinda mazviri because vari kuona kuti hapana mapurisa pancho chavari kuita. So mapurisa wai asiri kuita basa ravo. Government wai isiri kuinstructa kuti mapurisa aite basa. Tofanira kutanga tazvitaura kuti mugozoona mbwa dzichifamba dzichisnifa vanhu. But still mbwa dzacho dziri kutumigwa dzisi kuita basa. Indai kune vari kubika zvinhu izvi. Tangai nokubata vari kubika nokuti ava vari kubata zvima small fish izvi. Marana aya. Yes, Kim. Marana ari kubatwa. Ndo ari kubatwa marana achisungwa. Ko mukuru wacho ari kubika, kuri kubikwa zvinhu izvi. Imi guys vonza kuti kuri kubikwa zvinhu zvimafactory kwacho navanhu havakuzivi. Do you think kuti havakuzivi imi? Kana tongoti ndezvevanhu vari mugovernment machona. They are untouchable. Because ndo vari kutonga ndo varidzi. Toti chi? Do you think kuti iwewe neni iwewo zvako Kim sezvauri izvo zvizvi neniwo zvangu mene zvandiri izvi? Do you think kuti kuAfrica kundangosvika ndotosvika ndovhura ningikiri ndotovhura workshop ndotanga kutobika zvinhu izvi and then ndotoenda scot free ndotobudirira? Never. Vanoswera vakukomba. Vanoswera vatokuzvuzvudza vatokudai unless uchiburitsa mari. Saka who is supplying, who is cooking these things? Who is arikugadzira zvinhu izvi ndiani? Arikugadzira zvinhu izvi ndiani? More babies. Arikugadzira zvinhu izvi ndiani? Saka guys zvinonetsa zvinoda vabereki vapinda mazviri vari kunyatso understanda pain yekuti unonyatso kuona mwana akafreeza so asina chaanokwanisa kuita. Hanimaona ndo paunotanga kutozonyatsa kuunderstanda kuti isubject inongobata so zvinongorwadza so kana usati wapinda mazviri zvinogona kuve nyore kutaura because havana vasati vapinda mazviri vako. But mbotora peni imwe mubereki ane mwana akapinda mazviri chaicho ari kuchema kushatoita sei nemwana wake. Utanga kunyatso understand kuti this is a very serious problem yatinayo. Vari kuda kutengesa zvinhu izvi. Yaiti kubatsirei kuti mutengese zvimwe zvinhu. Yaiti pana neideas ekuti muda kana uripo uri kuti ndanichifunga mweya ndokuda kuti ujoina usanyare vanhu. People they will always say what they want. Usanyara munhu kana wanga une pfungwa dzekuti ndoda kutanga kutengesawo kuti ndiite mari. Uchifunga kuti ndakaita mari ndokumbira kuti ujoina apa. Tikubatsire. Tibatsirane newe kuti what can you start your business with? Kana une ropa racho unongosimuka chiro katengesa mavheji chaiwo unongosimuka send a request ndikuaid. Angani mweya wokufunga kuti ndoda kutengesa including my sister vekundipa vekukanda nyaya iyi. You are free to join. Uyaitionesana tiri vanhu tese. Hapana ari kumbotukana nemunhu kana kutsamzana kana kudii. Toda kungoonesana chete. Tobatsirana nemazano ekuti what can you start your business with? Munokwanisa kutanga business renyu sei? Send a request.
toziva kuti vanenge varipo pakati peda, but problem yejudgment havabudikiri because vanosvika kujajwa. But state chida kubatsira munhu manje, tesingadi kujaja munhu, vanosvika kujajiwa, varipo pakati peda ndotengesana. Oh, yoda kuti muone, onai, look at this. Aiwa, musafone, send iri ma request, don't call, because mukafona phone yamuri kufona ndiyandushandisa kucha life. Send ma request ndiku AJ, unokwanisa kuvhara face yako. Send in the request ovhara ku face yako. Hanzi pane aposta wakomanaka kunorondo ndekwe mazimba, mind you. Pane aposta kunorondo. Zvandataura kuti tinobvisa pano vanoposta elsewhere. Kunorondo kuri kunzi kwapostwa kuti ndinokumbira okay. Ngendi edosho. Abvawe. Kumari watibatsire. But ndikuchogova sikana kuti zvichihure pabhawa rangu kuti bhawa rifai. Ari kuzvifungira iye. Hasi kufungira vana vevanhu vari kuuya kuzourava vachitakura zvirwere vari panzvimbo. Chaari kuda iye kuti aite mari pabhawa rake. Ndozvaari kuda kufungira vana ava vachauya noti bhawa atongotanga kuadvertisa zvokuti mahureka, the next thing ari kuadvertisa vanotengesa zvinodhaka kuti yaimutengesa kuti pangu pafai. Kuti pake pafai yatotanga. I hope kunoronde koma mupindurawo guys. I hope mamupindura zvinoenderana. I hope mamupindura zvinoenderana. Hi dear. Hello. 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 Okay. I think network yanga ichinetsa, right? I think network yanga ichinetsa. Yeah. Kwanza problem havabiki chete, they also recruit vana zvinotsvaga makastoma zvinorwadza. Unoti pressure zacho kutsvaga makastoma here. Makastoma vanawo aunoona vangani vanoona vakasitika vanenge vakafuriza marodhi. Makastoma azana zvokuti kungoba zvinhu mumba vana kuti awane mari yekuenda kunotenga zvinhu zvokuti asvute chete. Kutongoba kwanzi kunorondo audzwa chaizvo kana aine nzeve anzwa kutoti ndine marooms. Thank you Norondo people. Thank you vanhu kunorondo. Zvino padiaries pane maholi awo tikwanisi kuposta, tikwanisi kudza munhu chokwadi. Tatoposta isusu wacho tiri wrong. Thank you vanhu kunorondo kana mafambisa ndima. Because sometimes what it needs is for you people just to kumira pa to tell the truth. Chete kumudza chokwadi. Ungoudza munhu chokwadi. Ameno guys, ndotsa kuedha uyaramba kupinda. Handisi kuti nyaya yake yakamira sei. But anyway guys, chazonyatsodzokera tonyatso kuibata nyaya. Antika isina hide, isina chii. Ndoda kuti nditaure naHaidhi. De abvuma kuti anyatsokuuya palife ataure kuti sei tinyatsomubatsira. Because moyo wangu unotorwadza kuti ndingomurega akadaro. Anomuona. Because achaenda kunorondo. At least kunorondo anopedze kwake. Nzatoti accommodation hanzi namba dzanga dziripo. Matora here namba, tipeiwo namba. Sasha, torai namba mundipe tigomufonera. Titorai namba. Imi titoita live, tiri pa live ndibva ndamufonera kuti ndine vasikana vangu vanoda kuti vauye ikoko. Then tochimubata ipapo. Torai namba. Mambodzitira here namba dzadzidze chokwadi here namba idzi. Ha, zvakaoma. Alright, regai nditaure naye, atidi kumutuka, asi tirida kumudza chokwadi. Tirida kuudza chokwadi. Izvo. Hanzi naIrene Madziva bhawa racho riri kupi ndiwane basa upenyu hwakaoma. Irene ndombura kukuedha. Can I aid you, Irene? Can you accept? Irene, I'm trying to aid you. Send a request. Send a request.
mina ndimboedha Irene ari kutobvunza zvebhawa kuti bhawa racho riripi ndinda hangu ndoda kumbobvunza naIrene regai Irene ambouya. In fact guys, let's have a show yezvinhu zviri mumaproblems akunetsa vanhu mupenyu masikati hamuzvioni timbodivheta so that we get to understand kuti what's really happening neupenyu hwavo hamuzvioni, because sometimes pamwe we are neglecting them as well. Hanomaona maybe we are neglecting these people kuti tivape mukana wekuti tivhurire vauye vakwanise kunyatsotaura whatever is happening nesu tichivapa nzeve tichibatsira. Maybe what do you think? Because pataugwa pangonyorwa panhingikira umwe mwana abva toti ini ndoda hangu, you see, ndoda hangu ndiwane pekutangira nokuti handina pekutangira. Zvakaomazvo. Right. Saka Sue wanga uchida kutaura niye kumwana wekumba kwenyu nechingu. Right, ngatisangane masikati. Let's meet masikati. Hanzi yes, a talk show. Yes, let's meet. I think let's do this. I think let's do this. Let's take this route, guys. Let's do this. Inguva iko izvozvo. 11. Kofu 1. Ngatiti kuma 2. Hanzi toda kunzwa munhu kuti exactly ndozvapandi kufunga kuti maybe titangire kumasure. Pauline, maybe if you can start kumasure kuti tivavhurire, tivape listen, tinzwe kuti chaita kuti vasvike pafungwa dzakadai chi pamwe togona kuvabatsira. Unoona, pamwe togona kuwana kutanga navo kumasure, maybe tabatsira nyaya pakati, maybe tofa kutanga navo kutanga kumasure kusvika munhu afunge zvakadaro tinzoti chi. Because pane mwana tindoda kutoendako. Koko ngatiti kuma 2 3 dzekoko, then we take it from there. Nasingadi kuita life nastra chose. Nasingadi saka chirega ndibve ndakuchitongopindira nyaya yoyi. Regai ndipedze kunyora zvinhu zvandoda kunyora. Hanzi I requested, all right. Let me try to aid you up. Ndakutoti ausiri iwe. Hauna kurequesta iwe. Hauna kurequesta. Kimu, ngatisakane vasikati takuita makuwa ndo zvinonakidza izvi zizimeli izvi handizvikuisisi. Kimu, unofanira kuti totanga kuzvinzwisisa munin'ina wangu. You have to start understanding this. You uri kukura manje unotonge wave kutotanga vana vako vanenge vatokura zvokuti you start need to understand zvisi kuti pazvaimbotaura usingazvinzwisisi ndo zvavaitaura izvi. Uri kukura mother, uri kutokura, so you need to start kuti uzviunderstande zvinhu izvi. Guwa tinorida Kim, tinoriita asi harina kwarinotidzidzisa kana kwarinotiendesa, hapana. Kungotaura toseka zvokera zvodarika. But pane mamwe malesson paupenyu kuti we need to start learning them because achatouya one way or the other anotozokuaffecta pamberi. Saka kana wakamboinzwa unotoziva kuti ndakambozvinzwa ndozviatakula sei, nyaya iyi ndoitakula sei, ndakambozvinzwa. Unotodzoka ukatsvaga live kuti rega ndidzokere noteerera live yayo iri kuramba kupinza. Ndakambodzokera noteerera live yayo ndakamboinzwa saka ndoita sei. Unotodzokera back kutoisa live iyoyo. Because you are growing, you guys, you are growing up. Muchasangana nazvo chete, munotosangana nazvo. Zvese zvinotaurika pano munotosangana nazvo chete. Zvinotiwe vanhu vachitaura nyaya dzavo munotosangana nazvo paupenyu because my life lessons zvinhu zviri kurarama nevamwe, saka most likely kuti unotosangana nazvo chete, unotozozviraramawo. But unenge wakuziva ndakambosangana nazvo. Hanzi kuma two muchengeteni load shedding. Chinoitika manje liliosa ndikada kumira load shedding inosiyana. 2 munenge load shedding panoti ngatichaina 4 inenge ichitanga ufuti kumwe. Andoona. Inenge ichitanga ufuti kumwe load shedding yacho, saka pachangogara paine load shedding. Hanzi I'm requesting. Yes. Waisa manje, let me hear. Can you edit? I think Maskat, we need to have a heart to heart, guys. Ngativhurirei vana vataure. Let's have a heart to heart. Vana vabude pachena vachitaura. Tinyatsonzwa zviri kuvana vasingavanzi, pasina comment section, pasina judgment, pasina chi. Tinyatsoregedza vana vanyatsosununguka vataure zviri kuvanetsa. Totangira ipapo. Vamwe hativapinzi nzeve zvakakwana. Saka vanenge vakungoti chero zvazvaita. Iri kuedha rikationa. Yaramba. Connection failed. All right. Irene Madziva,
I think ndine number yako ndisire message ku WhatsApp. Masikati ndotanga newe. Masikati ndotanga newe. Ndisire message ku WhatsApp. Masikati ndotanga kuedha iwewe. So that you can tell us kuti chaita kuti ute pfungwa dzokuti wakuda kuenda kuchihure kubvawo iri kuchihure chii chiri kuitika totangira ipapo. Saka vana vese vechidiki varipo mune pfungwa dzokutengesa zvinodhaka, mune pfungwa dzokupinda muchihure, pane zvakawanda zviri kuitika muupenyu hwenyu. Vamwe munenge mune pfungwa dzokunoromba chaiko chaiko. Ngatisanganei masikati. Hapana munhu anokutukai, hapana munhu anokujajai. Tinenge chida kuti musununguke. I need to start also timboisa mamodators vatinotora mucomment section kuti anenge atuka vambomuvharira panze osodzoka kana life iyo yapera. Kana kuti anenge achijaja ombomutwa osodzoka life yapera. Kuti vana vasununguke. Tinyatsonzwisa kuti chiri kuitika. Unaona? Muripo here varimo masituation akadaro. Isai show ine kuisa love kana like whatever. Tuone. Hanzi malive akadai are necessary because even nemaCOS vasikana vachiri kutsvaga zvidhara to be taken care of. Yes, very true. Hanzi tsvage andakudzinga Kim, andakudzinga totokuda zvisingaiti. Hatina mbodzinga isu totokuda 35 you belong here hausati wakunzi muchembere but very manje unenge wakunzi muchembere. Uchaona kuti paunoti 35 anenge akutonzi machembereka paunongoti 37 that is 2 years to come and makora kumanya unenge watonzi chimbuya ichi gaya apa neface yako unenge usiri chimbuya. Ndoona hanzi vanhu name kutuma vanhu ndo zvatiri kuda kunzwa nhamo dzachona. We want to understand kuti what exactly is happening. Nhamo yacho yasvika papi chaipo toda kunzwa level yenhamo yacho yasvika zvazosvika ipapo. Pana tidzinge munhu kimisu, pana tidzinge munhu kosoda kuti munhu setitodzidza tidzinge munhu toda kuti tidzinge mangwana svikawo moto SIS MELLY makamboita live chakati pepa makazosvamisa sei kwakanzi chi totokubatsira. Hanzi nhamo nepressure ndopatiri kuda. Muripo here? Yes Chenai, muripo here vane vari kuda kuzotaura masikati SIS MELLY maisha ndokumbura kubvunza something bvunza ako. Bvunza ako because ndakuda kutoenda. Hi Jane, should you say? Ndakavharwa Marina Hay Valley. Wakavharwa Marina Hay Valley how? Because takamuti abhadhire vadzose vanhu vese mari dzaari kukwereta. Janet ngomo zviri sei? Alright, ndiuya kuseri Veronica, uya kuseri kwachona ndikuedhe. Yes tatend. Uya kuseri ndikuedhe ndikusanganise naHay Valley wacho. Maggie. Maggie is very overprotective. Hanzi ndiani yarinobva ndakatenga wigi yasati yauya nhasi kubva last month. Takaita live naye musi unoyu Veronica, takatomitra live panapa musi unoyu. But uya kuseri ndikusanganise naye because kana munhu wese wakabva pano anopa kuti adzosere mari. Takawirira kuti ngadzosere mari vanhu vese. Saka pane vakamboyawo I think 3 vachiti adzosegwa mari. 3 vachiti mutapiwa mari. Vamwe ndofunga handizire. Uya kuseri tinzwi. Andoda kutora masikati nenyaya iyoyo yatishaisa mufaro family. Alright. So guys, ngatisanganei. Kuno kuri bota tenda, kuno uri South Africa. Sangatsanganei masikati guys, ngatisanganei masikati ndipedze zvandikuita ndinyore zvinhu zvandoda kunyora, ndipedze ndisubmite zvichimakwa isusu tichita life yedu. Andika tichimakirwa zvatikuita. Thank you Ngirozi Tando 30 stars. Thank you. Tichiita mberi. Sangatsanganei masikati titaure nezvenyaya iyi tinzwe maproblems. Usanyare mudikani kana tasangana masikati. Uya utaure zvazviri tukwanise kubatsirikana. You never know, pamwe your destiny helper is here. Iwo ramba wakabatirira zvako chindochika kunyara. Unonyara Mela anokupa chinhu. Unonyara Veronica anokupei. Unonyara Maggie anokubatsira nei. Uya utaure nyaya yako sezvairi. Chiri kukunetsa, what is going on. Uya utaure nyaya yako sezvazviri. Anditika. Melody chitunhu zviri sei. Saka ndakuenda gaisangana masikati. Melody tikusangana masikati. Ndopatikusangana. Masikati ndopatikusangana. Muve nema hours akanaka patisati tasangana apa. Muve nema hours akati nakei. Andika tichadzingwa basa nepa wifi, tichidzingwa basa nepa wifi SIS MELLY. Kana uchishanda usarege kushanda nekuti pari kuitwa live, ingoisa ma-earphones uchita basa rako. Put on some earphones uchita zvako basa rako. Anditika isa ma-earphones
you come kulive mapedza zvekunyora yes magi ndakutombotanga ndambopedza kunyora ndonyora ndosubmita vachimaka ini ndichiita hwangu life ndozvandiri kuita mazuva ano ndotanga ndanyora ndovapa vachimaka ndichiita zvandichiita right saka guys tobatana masikati anditika love you